Ndiregere nanzwa ichinzi men's fellowship je saka tichanyanya kubata kunana baba zvakanyanya tozotsimbiriro yedu kunana mai. Saka iye zvino utano hwacho kana taupuwa tikuti isu vana baba tiri kuitei kuti tichengetedze utano hwacho. Izvi nguva yechando tine vana vakomana tinemi vana baba. Hanzi nguva ino yaJuni, July, August iri kunetsa ine chando chakanyanya hachina kutonhora muna May, June chazochinyanya iye zvino. Tongobvira ipapa ndafara kuti mese makachena. Hamena asi kuti mukati momo nhasi tine vagezawo. Kumbotangira ipapo sataenda kurepo. Ndonyaya yacho kaimandidedzera iyeyo. Hatisi kuda kutaura yechirungu chiye chekuti manesangano yachidi achitaura mavhoko. Aiwa, tinoda kutaurana zvakadi zviri simple but frank and straightforward. Ndizvo zvisina kutsukama zvokuti mumwe nemumwe unogadzirisa. Ndizvo nekuti ndo utsanana hwacho hanzi ndo huri pedyo naMwari. Hanzi cleanliness is nearest to godliness. And vaitati health. Nasi tine vageza here. Tese tageza. Sure. Mozviomerera imaoko kana mese mageza. Ndafara kuti mese mageza. Nekuti varume vazhinji munana June havagezi. Nevana vakomana vacho havagezi. Vanongofuma vachidi meso vakunoinda maranga atopedza. Mati vanowanza yekumwa sana baba apa padzoka uyamwe ndopavanonyanya kuti azofunga kuti anogeza paanobvapo nguva yacho hachina. Wesi masofisa ndichataurawo anochinjwa amene kuti kangani wotozopedzera wakunzi mubhazi imomo kana mukombi ndiana nemasofisa anuwo. Atiri kungodzorana kane kuyambirana zviri simple zvacho zvatataura kuti tiri kuzvinjera here nekuzvigadzirisa. Utsanana hwacho wageza mwiri fine, masokisi mwawacho kunzara dzedu tiri kucheka here, dzinga dzemaoko dzemakumbo ndoutsanana hwacho kawa tiri kutaura. Ndizvo vhudzi hamene imi kuno henyu kwenyu munonzichi isu hedu mumapostori tonzichi kugerwa zvakaita